Okay. Tichingamidzei ruzhinji rweZimbabwe tiri kudaro kusangana kuno kumaruwa enyika yeHwange Rural District. Tiri kumawirira enyika yeZimbabwe kunonzi kuHwange Rural District paLanyula Cultural Village. Tinodaro tichisangana nevanhu vatinenge tichiita hurukuro navo tichiona kuti tingadii kuno kumaruwa. Zvino ndine hanzvadzi yangu yanditsika panapa timhorese. Timhoresei. Wakadii? Makadii henyu? Tiri kana makadiiwo. Kwabviwa kuri right here? Kwabviwa kuri nani. Kuri nani. Chimboditi gaga muchitaura kuti ndinani mabvepi. Ndinonzi Fungai. Ndabva kuUniversity of Zimbabwe. Okay. Muri student? Uri mwana wechikoro? Ndiri mwana wechikoro. Moita Year 3. Okay. Ndinoita inonzi Multicultural Heritage and Tourism. Yakabatana. Zvinhu zvakabatana zviri heritage. Zvese heritage and tourism. Zvangu masanganiswa. Ari gore rechitatu. Makore mangani zviya kuti uite izvo? 4 years. 4 years. Yeah. Wow. Saka next year wakutopeta? Next year. Wakutopeta? Zvatoita? Yeah. Aiwa, totenda Mwari. Aiwa, zvakanaka. Saka passion heritage and tourism together. Yakabvira here kare kana kuti wazongoitawo kuuniversity wangoti ndodii? Wanga uine passion rako? Ndine passion kubvira kudhaya. Chido chenyu chiripo? Chido chenyu chiripo. Saka zvabva zvazangana dhumadhuma. Yeah. Zvaita ipapo. Saka uri kuona nekudzidza kwauri kuita nekusanganisa kuuya kumaruzevha, chinhu cho chatinofanira kutenda kuti University of Zimbabwe yakuti recognize kuti vanhu vanoenda kumaruzevha vachinoita ma-attachment. Kare zvaisingaitika, vanhu kumamisha taionekwa sevanhu vakasaridza. Ndike kutanga kuita attachment kumaruzevha kumusha? Ndike kakutanga kumusha? Kwandiri ini ndiketanga, but for students vakauya before me, most I've heard vakaenda kwakasiyana-siyana, they've been there. Okay. Saka zvakanaka. Saka tichanga tichadzidza zvakawanda, tichange yavanotiyeya kuti tichidzidza kwauri iwe uchidzidza kwatiriwo. Chaunoona sekuchinja kwekuita nyika yeZimbabwe ichibudirira kudai ichidai, unozviona sei kuti vanhu vekumaruwa vakuwana mukana wokunge vachiita kunonzi kuwandutsa nyika? Kare taingove vanhu vaya vaingonzi tiri vanhu vekupema, asi taakunzi hurumende yakati hakuna achasara kumashure segodzi. Saka unozviona sei izvozvo? Zvakanaka kuti vanhu vekumarural areas vaitewo vanenge self-sustaining, vanokwanisa kuzvibatsira vega pasisina kuti ndezvangana nezvaningi zvinoitwa naningi. Munhu wese akwanisa kuningirira. Okay, pakanaka. Saka iwe unozviona sei zvatiri kutaura? Isusu panapa tinoti tiri kuaka inonzi iyo next generation yeAfrican villages. Tinoda kuti Zimbabwe ive yakafanana nezvatiri kuita. Tiri kuaka anonzi maprototype panapa. Tinoda kuti Zimbabwe ifanane kubva Zambezi to Limpopo. Unozvionawo sei kuti Zimbabwe ikafanana, kuti maruwa edu afanane nezviri panapa? Zvinge zvakanaka here kana kuti kwete? Kuti kumaruwa kwedu panapa kuti tiri kuwaka zvinofanira kunge zvakaita nyika yeZimbabwe. Hawanoti pachingezi aya maprototype. You are building the Zimbabwe of the future. Handidya? Tikuda kuti iite blueprint. Ione zviono here kuti zviri panapa ngazvitendere kuti zvingave izvo here? Tomboti iwewe ndiwe wanzi wa in charge of planning, ukati wa policy maker, ungati zvinhu ungazviyeve here kuti nyika ifanane nezviri pano? Zvakanaka kuti nyika ifanane nezviri pano. Kubva kuna Zambezi kusvika kuna Limpopo. Zvakanaka kuti concept yatiri kuita panapa yekuti self sustainability, social mobility,
yatiri kuti hakuna munhu anofane nzara achigara kumisha. Tichiti tive nemaindastry pamaruzevha pako parugara pachiwandutsa, inonzi dhora rese raunoshandisa ngariperere musha maunogara. Zvakanaka kuti seZimbabwe iwe daro idaro zvakanaka here? Zvakanaka. Ukadzimirawo zvisekondi yekuti zvinomutaurwa nemukomana ane mutsi uyo kuti anati nyika ndakamborowa nematomatisi ka ndataura kuti vanhu ngativakei mavhileji akadai kwanza wakuisa imba Zimbabwe kuti ite chi ite dzimba dzeuswa. Saka unozviona sei? Zvakanaka. Mostly kwakawanda. Shandisa natural resources. Yes, let's use our natural resources. Ari easier. Matombo tichigadzira mapathway edu, maloni edu tichitora miti tichitora misango masidzi tichigara tichitengesa. Yes, zvakaya tifanira kudaro. Saka unozvibvuma? Ndozvibvuma. Okay. Apana vote buying here nzi ma2k yatengwayo angabvume zvinhu zvekumamisha kuti nyika yese iite mareserve akadai. Haunganzi watengwa? No. And then we are not saying hatisi kuti uda manyu kwese kuno kwaita. Okay, when you talk about it's just tikoni yatinoziva right now, which is okay, marosa akawanda mamwe acho they are impoverished. Okay. Ane hakuna kunyatsokumira zvakanaka. So when you bring that idea, that's what you're saying, like inza parakuoma. Chii chinooma. Saka chinonetsa chii kuti titore miti yedu yemusango tovaka mipani yedu zvakanaka, totecha yedu mahatsi edu sezvatongoita izvi. Hapana chataimporta, totora miti yemusango misasa yedu, totora mhodzi dzacho tozvidyarira. Hatana taimporta matombo edu, takuveza matombo edu, takugadzira majokosi nematombo edu, takugadzira mapathway edu nematombo edu, takugadzira masingi edu, hatisi kuimporta. Zvese zvinongori chanetsa chii. Zvakadaro it will work, but not for everyone. Zvinoramba nei? Let's say for munoziva kuya kunonzi maghetto, right? The houses ari akabatana, takada kuisa mamwe mativi mucha. It will, yes. For kumusha it will work. It will work. Urban areas. It will not work. But for kumusha like zvinobuda. Saka uruti concept ine tinoda kuti iite kumamisha. Kubva kuna Zambezi kusvika kuna Limpopo kuti tidyare miti yedu, tiite natural gardens like here. Tiite natural gardens ka. Yekuti togara muno tichikurukura tiita hurukuru yedu, shiri dzichitiridzira mhanzi. Nekuti tacreata tagadzira inoti natural environment yekuti shiri dzinofara. Zvino tikadaro tane macenters ekuti vanhu vanokwanisa kuuya kuzodzidza maskills, todzidza kuita inonzi landscaping, right? Inonzi skills transfer, knowledge transfer. Zvinoramba sei? No, skills and knowledge transfer, that's actually good. Because when I looked at the test profits, it's amazing, but we don't know how to do this. We need the skills transfer. We need places where we can get those skills. Yes. Okay. Saka urubvumira nini? Yes. Tikuwirirana. Tikuwirirana. Okay. So sewa wechidiki wamwari kuti aihoka toda maNew York style, waroda dzimba dzinenge dzine magirazi nemai dzinenge chitenge kuNew York. Waita sewamiswerawo kuti kumaruzevha kwako kuite dzimba dziri stylish chichi. Wamiswe? No. Muzvida unoda mixture of that. No. We need a mixture. Really mixture. New York style, maruzevha, ne traditional. Okay. Yes, we can combine it. Okay. We need a mixture. Okay. All right. The biggest example, we are looking at the sun, right? You can say it's a mixture, right? No, we didn't have glasses. My glass, yes. But we don't have too many of them because she did not wear my glass. So we can put a little bit. You can put a little bit. Yes. I got it too much.
suppose shiri dzinoda kubhururuka dzikaona magirazi